Pane mashoko ari shocking awo avhundutsa vagari vemunyika yeZimbabwe ataona kuti aiwa, mashoko anotaurwa na the Vice President Constantino Chiwenga awo paanganga ari munzvimbo yeVictoria Falls, paanga achideliver his keynote speech pa the ongoing Chartered Government and Accountants Institute muZimbabwe, paconference yanga ichiitika kuVic Falls. Sana pana mashoko anobuda achitaurwa panapa, vanhu havanyatsi kuona kuti aiwa, dzenarari vajamuka, vakuexposa zvese zviri kuitiwa nemutungamiri wenyika kana the ruling party. Noti bo subscribe or like, turn on the bell kuti pinda pahendo awa yakafomuwa nevakomana veopposition, vakomana veCitizen Coalition for Change. Leo naNelson Chamisa vanonyora vachiti, "Yes, but decades of ZANU PF misrule have allowed it. Justice delayed has caused evil to flourish, and you are all a big part of the problem. Zimbabwe has become a nation of thieves and fish rots from the head. What the flip do they expect? Every day is full of stories of rampant greed, theft, corruption, wastage and more." Ndo mashoko ationa anodeliveriwa nemutungamiri, mutevedzeri wemutungamiri wenyika, Constantino Chiwenga. Taura mashoko ekuti aiwa, corruption yemunyika yeZimbabwe yanyanyisa. Aiwa, corruption iyi iri kutobva kumusoro, yaari kuti it is a fish rot iri kubva from the head. Yatiri kuona kuti aiwa, ari corruption iri kubva kumusoro. Obviously kumusoro anenge achitongoreva aiwa mutungamiri wake, mutungamiri wenyika Vaemmerson Dambudzo Mnangagwa, achiti aiwa, manyanyisa rampant greed, theft, corruption newastage and more, achiti muri kuitika zvakawanda zvatiri kuona kuti aiwa, macapabilities evagari vemunyika yeZimbabwe aiwa ari kuisa to a halt nekuda kwevakomana ava vari corrupt. Zvatiri kuona kuti Vice President Constantino Chiwenga, we don't know kana ivo vari involved mune mamwe madeals aiitika, but we are sure kuti aiwa, mashoko aari kutaura aya mashoko ekujamuka kana ekuexposa zvinhu zviri kuitika mubato mavo. Chibudidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musana nosubscribe, like, turn on the bell.